vanadhai chaicho havasitombotoziva kuti kunongonoita sei vanozviona. Vana sekuru vananhingirira vakataura kuti hakufana ukariona haumiri dakumbokudzai what happened. Mukufungwa ndinonyeba zvekuti kuona moto uya uchipfuta hazvina basa kuti mushonga unochi. Guys, let me tell you what happened. Chakazochiitika manje chekuti ndaizvizamba pandakamboona there's a certain place so pana ndikunoti kushortcut yekunya kwamaboke then shortcut yekunya nekuseri kwana ngoti kwadungu achazo nangu andingazivi maekera mazita asi nongopati pamudhumeni odo ndakambohwa nemwe mwana watete wangu akati pane paakasvika ipapo ndobva mota yadzima but ndakazviwa muna 2019 or 2018 ndiri kuThailand ndichozviudzwa nzi mota yake yakadzima ipapo pakaita mhute ndobva mota yadzima ndikati nhanhema kuna zvakadero maybe ndikutaura sei ndisingaboneki ndobva ndati nhema hakuna zvakadero maybe zvogona kunge zvakaitika ini ndaifunga ndimoona kuti carbon monoxide inenge yamumota yekuti vamwe kuri kutonhora mangozara kunge mist ngechi ndo zvandakaita sei ndo zvandakafunga ndakafunga paya kuti vanhu vachanze dumbu rangu varatidze dumbu rangu riri apa pande afunga ndasingangomwa mvura guys. I'm not pregnant. Hamusazvinetse zvenyu kana ndazoita pregnant muchaiona muchazoiona handina but the problem yekuti dumbu rangu rinombozvimba guys. So that's not a secret. I've been saying this I think for I don't know how many years now. Saka chi tadi pepe gati dimension right. Zviri Judith Masila vaimbotanga ndataura nyaya yangu ndozonyazotanga kutaura nyaya yematumbu pamibhi nemamarriage right. Ini ndazviramba 2019 ndikati nhema kudayekera makazara vanhu vaifema mweya ndopachi ndobva mangozara chuti saka vanhu vaifana kungoputa window screen amene iyoyo ndobva ndati pamwe ndo zvavaifana kuita sei zvavaifana kuita imi 2019 anditi 2020 2021 2022 unoyu ini musiwo ndandajaira unoziva kuti ukajaira zvinhu uchiti hakuna haiwa ndofamba time yandoda ndandakuita system yekuti even ma6 ndandakuda mumanyika ndichitosulowa zvangu ndichizvida guys ngati ndasvika pamudhumeni before mudhumeni pane chimwe chimbuzi chiripo ndasvika paya. Guys, let me say, I will never forget that day. Zvakaitika muna July. Saka mna ndoba pane time yanga nemazimento asingaiti. Tisu tiri kuprazika tichiona pane imwe zimoto rinopfuta tiri kuprazika. But titanga kuti naro chiti no inenge light rechipfuta kana kuti pamba nditi chiti bamwe marata anenge achipenya masikati. Meaning kuti vanobadza light rawo manheru. But wachingona akata naro akati nhema. Zvinoita kuti muchaona sequence yemoto uyu. Unotanga kuti apa unongositombori kwedu unongori kumarusevha chiteti kumaprize but tichiona takaita hour tichitarisa kuti sequence tidaona kuti chiwewe kwechaitirana chiti hakuna vanhu vakati hanzi mwanabata mushonga ndi anoona izvozvo. Mwedzi 2 yese tatiripo kuprazika paidi waibvuta moto uyu ende wakazonyanya kubhebha pakazenge pane mhindo. I didn't know kuti mhindo stereki nemazimoto wayo zvoindirana. Ndadipa paya ndasvika chimira nyatso kuexplaina kuti ndida kuita example like epapane chekudhirowa guys ndakudhirowira vara zvekumberi kwacho. So zvakaitika zvekuti ini handiti ndaibva sekunuku saka papane chikevi chakadai ini chikevi ichi ndoziva kuti hapagari vanhu zvachose hapagari vanhu ndobva ndadi toona zimbe remoto zimbe riya rekuti handiche munoisa pamarasha pamusoro pechingwa pepe taona zimbe tikati asi kune munhu waekera ini chekutanga ndakafunga kuti ibhasikoro radii rine reflector yaredi kumashure pandakafunga ndaona iradzima tikati kuiri reflector uye mune chokuda chokuerenibho ndeso tina kuchinja please ndinoguzunzi saka chipata chikwama changu ichi ndobva chitati kuiri reflector pandinozoexplaina sei chibata wakadai baby bata wakadai right ndadi iko zvaita saka ini ndadi tiri kufamba ndikati ndatasa pasi kudai ndobva ndatasa pamusoro kudai so ndatasa pamusoro pepe panoona ireflector rakainda ndikati akuda munhu une bhasikoro anga akasareflector kumashure kwake ndobva ndofunga kuti munhu une bhasikoro wadi wainda zvake ndipe chikoma ndokubva
ndati ya ndepekudhirowa pamota apa ndikokutendeukirira ichikuratidzai. So ini handiri murodhi lese iyi ndo rodhi yandanga ndiri iyi kai handiti. Saka ndaizofanira kuita kuti chikevhi apapa mochionaka history time guys. Ndakaenda chikevhi ichi kuti ndizonobuda uku. Saka apa pakona apa paichichikevhi apa ndo pana nevhiringa apa indoti iri zimbe rabhebhi. Hakuna zimbe apa kwese area yose hakuna dzimba. Saka vhiringa razobvepi remoto. Ndikati akana moza ndakaseka ndega zvisinewo 2 days ago taitaura nyaya idzona nababa Chikumba ndo ava atotsanangura kuti dzimwe nguva mazingiriki nayaka kana usingazivi anotanga sechivhinga chemoto apedza tachivhinga chemoto ota sezvitaitai zviri kuwanda. After that iwo ne uchingovarairwa aita chivikira zvitaitai rozongoita zimoto ziguru rotanga kuti namudenga. So kana waone chilaiti chidoko manje ndo pavaitotiudza kuti next time kana muchifamba mega kana une chilaiti chidoko chifonika udzima because zvinenge funga pamwe kuti challenge ndozvaitaura. Ini that's the first thing yandakafunga ndikati nhema iri harisi reflector iri harisi zimbe remoto pana pagari bani. Ndakabva ndaflasha ndalights up kupata kwangu ndakabva Pachiro rakazondiseka ndakakwidza mawindo emberi ekuzure kwakukanga mwana enge kurova rakarakadzika ndikatika pamwe rinogona kuzopinda mumota Magoritoto riya indokudi pepe ndokurevha memwana ndichinda kana kutsendeuka kana kutasa sure apa gwezi ndasimbozoti vhudzi rinomira kudaro ndakarohwa nehanemi ndikati kana pano papfuta kudai kuzoti pandosvika pamudhibheni hapana kuti kanaka ndosvika ndakagarirwa nhasi ndainda baba kana mbavaudza apa ndichitasoti hino kana pano padai kokuzidhorofia kumberi hakuna chakanaka. Baba ndavaona pepe ndikati baba ina achatomiri ini ndotosiya zvinhu zvenyu ndakutoinda izvozvi zvikanzi kochii ndikati atozoonana mangwana. Handina kana kuvaudza kuti ndozvandosangana nazvo kupi kukona kwamudhomeni uku. Ndainda apa ndazoona kuti iri windo iyi ndasina kurivhara ndakatozoona ndakutonoka kupona mahofa mberi uku ndazovhara manje ndavhara. Inini ndikutaura kuti theory yangu yandakaudzwa nezvakaitika ipapo. Chipi Maybe unoda ngotsvagwa complete rozo this time goes on to go. Pamunongorwanira but azvinenge zvisina effect to. Zvofamba zvakadini? Smart. Zvisina kana any problem unotoona kana one day. Salozi utongotsaka simbiri complete. Chero pamunongorwanira kwa izodai kuikira here kutamba tamba. Kuita murodi muisike kandi motesta ndiri. Haina kana problem. Chinde motesta na Washington ndichipesa nyaya dzangu. Unayo simbi yakavhunika iyi. Ndisingazoti simbi yemota yanosvika pakuvhunika kai. Marodzi waenda ndozamtona dzingwa chigara chichingo. Avherisa wakura wasikana. Vherisa wakura. Saka ine isingachati guduru here zvainosiita zviya. Dai ndichini ndigare nditsvake pekugaramwo. Vanhu vari kutanhara hanzi nhema. Usidzwere hanzi nhema. Hanzi nhema kuna vanhu vakadero vanhu havasi kuziva. People you don't know. I'm telling you this has nothing to do with mushonga kana kuti chii. Ndati paya. Uyai guys vanobva vataka kuuya kumusha kwedu vachikumwa ndozvivitika. Izvozvizvi tadero manje ka mwana uyu wondituma zvenhaiwe right tadi paya tasvika ndakapedza handikumbota tora zvinhu zvangu here vasikana ndakazogaza mota yangu yakavhurika simbi ndindipa mupfukasi tadi paya tasvika zvidhofia handina kuona chinhu apo tinotaura chokwadi kuzvidhofia handisana mboona chinhu hangu vanhu vanongotaura asi handisana kuona chinhu. Imiwo mashemarenzi moti mauya kumusha kwedu paya vedu vemashemarenzi vambokutsivirai moti mauya kumusha kwedu chambogarawo zvepano moti mauya kumusha kwedu moonawo baba vangu padungu pepe mavaona movaudza kuti Sharon wakatiudza kuti pazvidhorofia pane Magoritoto mushemarieni iwe une mushemarieni apa une fortuna unofortuna uchitaurira izvozvo baba vangu kuti ndakakuudzai nyaya iyoyo. Ndakagwadziwa ndikati nemi kuunganyanya kufungeiko muri miri baba akatonditi ndakafunzwa kuti ndozvidhorofia here zvine munhu kuungane fortuna kuti ndozvidhorofia here zvaita kwana shema kuti zvombopfuta
mozvionawo zvichiita here izvozvo. Ede anyway regai ndikonti nyangu unozouya kuno kumucha kwedu ukazondiudzira babangu kuti hanzi ndichona wakatudza kuti kune magoritoto hamena ako chamwari akuvatsiura mashemari yenzi zvokwadi mungataura zvinhu zvakaita seizvozvo vasikana. Anyway ndati paya ndasvika patrophy handakambona chinhu. Up to now personally I will confess I've never seen anything patrophy. Vanhu tikangokura zvichingotaurwa asanza I've never seen anything. Tabva paya ndasvika kumba pandakasvika kumba ndipo pandakasvika ndichiti ndobva ndasvika ndapataitirana nana washapa uyu anoziva uyu zvavanjanja anoziva pane chioneza bhikita pedo nekumaraini aunyepi iri shuwa. Ndasvika ndikaenda paruware taenda paruware ka ndobva tati Washington uyapano chinhu chobvutirepi ichi ndini manjoro ndobva tadi tatasa direction ndikati I think ndio mucho wenu wandaona sevhiringa uko kuda ndio unozobvuta kuti chiona nekuti ringe neugasha ndikati nhema ndasvika ndaudza vanhu vese uko. The first thing mama wakati wakandibloka kuti nditaure zvikanzikana hakuna chinhu chitaitai ndikati mama hakuna chitaitai chakadero hakuna chitaitai chezimbere dzvuku zimbere rekaita sereflector hakuna chitaitai vaida kundicomforta ndisatya kubva musi iwoyo ndakati handichafambi ndega because ndanda kuzvivarairwa ndakufamba ndega kubva dzachidheni ndakati handifambi ndega ndofamba nasomeone namama cheWashington baisa ndaifamba kana namama ndauza kuti itoshinga hai tindetesana masvingoko ndizva zvinhu zvevanhu ndo ndandorya manje kuti evo ndikazochindi ataka mumwe musi ndoita sei handisi kuti zvoitwa sei ukaona rapfuta kuita ziguru handisi ove ndakafuta vhunduka. Saka mangwana achoni ndobva ndaenda kwadungu ndobva ndaona vatinoti Africa somwe sabhuku ndavatowitirana nesabhuku vavo ndobva ndavati sabhuku yaipano because ndasingadi kuti baba vazvizive kuti ndozvandakaona because vaizonditsiura kuti iwo ndakakudza kuti chega kufamba usiku yeti ndikura manje famba usiku ndobva ndati nhai Africa vandori vanonzi zvani kwava chakangazira vanoti vanzi vani asi ndobva vanditi ndavati ndakaona chakati zuro apa zvikanzi zvikanzi nani navabva vaseka vakatoseka Africa vayabva vaseka zvikanzi ningirikini maini aperapa mumene ndichikutsanangurira musati mapedza kuti pamama muchire vande papi zvikanzi handi munoona imi panemba yamudhimeni ndikati zvikanzi motifambe ndikati zvikanzi madzika diti ndikati zvikanzi pane karwisizvi ndikati zvikanzi motifambe futi mbichana ndikati zvikanzi handi munoona padivi nerezvizva pane zichuru riripo ndikati handisambozitarisa zvikanzi zichuru iroro pane munhu aripo muridzi wenzvimbo iyoyo ndiye akavigwa ipapo ndikati padivi nerodhere zvikanzi saka muridzi wenzvimbo iyoyo ndiye anopfuta nyangwe anogona kudzimwe anogona kuona sechipuka chichifamba zobva atondipa warning akanditi next time ukazviona izvezvo usavhunduka ndo zvazvitori panzvimbo pacho ipapo usavhunduka unongofamba slow ukaona nyangwe chinhu chiri kukurosa usachitsika because the moment uchachitsika uchaguma wavhunduka kameno zvazvinongoita unogona kutonorovera muti. Saka akatonditi usatomborevha ndakatozoudzwa nasabhuku ndovakazondipa warning iyoyo ndisingatozivi zvika ndo zvapari ndikatsika aizondiatake here kana kuti chikanzi you never be attacked kubva panzvimbo papo ndo zvapari muridzi wenzvimbo ipapo imi ndakati saka mama musingandiudzi nei nekuti apa ziro ndandotopinda mudondoka zvikanzi izvozvo kuti lese iwo ukafura unogona kuramba ukayeverwa the moment yaunoyeverwa nacho kudawa kutopinda mudondo uchitoinda ndo zvakaitika ipapo. Saka izvi ndongoziva kuti 6 kana kuti kwangotanga kuti tsva ini handida kundaishoti yekokoko kuseri kokoko kamudhimenika handichatoinaonana kwamakaya ndonikototina nako yatiwo polisi yedu ndikati handindineko because zvemusiyoyoka ndikapedza vhiki hana yangu ichingorova gai pamunozona mavhidhiyo memusingatombozivi ndo zvaitika kukunda sangana negoritoto ndakabata magorosari evanhu nezvinhu zvevanhu zvekuvapa ndasingato memusingazvizivimi ndine tichimanyirana nekera kuchitiza goritoto kuchitiza ekera ndikati kana apa manje baba noti hanzi take it or leave it. I will tell you kuti this is a red spot, this is a red spot ende ukaona nyangwe rwaifi nyangwe mashu usatsika iwoyo umira ipfuure indi because wazoda chi vandokuudza kuti apa saka hanzi vanenge vari vadziwe nzvimbo vaya vakangosarawo ndikati koko like hama dzavo dziripi vane vasingazivo kuti hama dzavo dziripi maona manje. Saka ndokunga ndatova ne2 months ndisingaendi nedirection iyoyo seri uko kwamakaya ndokwanena nako yapera zvei ndikati bo taona ruti kwamakaya ko ndotoenda nayo pese patetoenda kumbanja ndo neshortcut
takozivei oh no kuti rimwe rakandimirira mberi kupata kwangu guys tatofamba tadarika maplazi ose mubaseline takutondosvika vedu takutondosvika tasawa neplazi 1 pane hamusi muplazi mevanhu guys. I will put a big disclaimer, hamusi muplazi memunhu iri mubaseline. Mubaseline iri but rekanangana nemaplazi epabhasopo nepachitare baseline imomo ndosaka ndati hamusi muplazi memunhu, so we also don't know kuti ndiani nani achipfuta muikira but ndasingatozvizivi kuti zvinhu zvakadero zvirimo kubaseline iroro kudhuze nekwedu because ndomunga kubva 2020 kusvika 2022 noika kubva not 2020 kubva ndichikura kubva ndokwataimuka na 3 am tichitotora shortcut tichienda kudai kunogura mabhazi kwana mutombo wako, asi handisati ndambozvirwa kuti mubaseline kopfuta moto tasingazvizivini. Tasvika paya ndatoti mutenu zvo webaseline ndakananga nepachitare nepabhasopo chirege nditenure ndidzike kudai so taona moto waenda mudenga kuita ngandu ndikakuna mama onai yekera rori iyo ndikapata gesi musi wafa moto tiri mumasvingo basa musi wavhunikira chinhu chacho ndaiti chavhunika tiri mumasvingo chikabuda muposition tiri mumasvingo ndo musi wacho iwoyo tazosvika wa usiku kuno dadi tikati mama imi honaiwo yekera moto uyu wati ngandu ndakati moto ndakati honai rori iyo yafulasha kuno iri kumhiri kubhikita chindinzwewo nekuti logic yangu yaifunga sei panguva iyoyo kuti isu tiri kumapurazi kwakutu ndochiona rori yakaflasha iri kubhikita ndozvandakati uyu munhu wakanyanya kuflasha hoyu waflasha ndikazina mama sebenzi wakandazva nzi sebenzi iwaoni kuti Magoritoto guys ndopandakafuriza ndikati what mubaseline mini munobukire baseline rikupfuura nemunhu wese iri ririkupfuta since when hapana akataura nemunhu chandakangokwanisa kuita ndakaloka madho ndokubva ndameka sure ndabudi ndakwidza mawindo guys asi handidi kureva nhema handizivi kuti sei ndikaramba ndichingoinda asi ndizoti chinhu chiri kumberi kwedu ichi chiri kumberi kwedu handina kana kumbotse kwedu guys ndakafamba nikutofamba ndikati hino kana vati iri Magoritoto the first thing ndakafunga kuti ndiri kwamakonisi kwatomboona kuya but hazvinongundimekera senzi ikuti rakazaza denga tiketi munhu mazotanga kupfuta when ndatopinda kudai ndikati ino munamato wangu guys handisandambonamata seizvozvo ndikati ini handibudi gedhi mota kundofura gedhi repazimuto because pazimuto vakaisa gedhi pazimuto ndopanafanisa panaekera vana ngirikini kwanazimuto ndakukanga mazita avo mani Debra dadi pepe tikati ini ndikaona gedhi repazimuto rakavhagwa ina handibudi zvinotaura kuti nhasi chavata muno mumota tichatovata muno mumota ai handisamboita munamato iyoyo kuti ai hope vakanga mwangovhara gedhi achabuda ndiani kundorivhura nekuti apa pachoita danger zone ini ndichioneka mama kubuda vabudi makumbo achatanga kuti sekende nemakumbo avo achiti makumbo angu anogwadza bodo ini chirege ndisi patakaona risina kuvhagwa ndakafara tichisvika payapai ndotaudza ana wacho kuti kana vachitaona ikira mama wakati Magoritoto zvikanzi vanhu vese vakaramba vakati hazviti mubaseline hamungambopfuti hazviti ndobva ndazoudza baba aina ndakana secret ndobva ndatozoudza baba ndobva ndati imi baba musi taibva pakati ndobva tadi pakudzika muteni kudai tikaona uyekera ndikatoti irori riri kubhikita mine munhu wako ari kuda zvikana baba harisi rori ndobva ndati saka ino apa raive yepi ndo next question kuti raive yepi asingazi kuti raive yepi manje ndada kuhwise zvikanzi baseline baba tikati mubaseline kumubaseline unokuzofuta ndiani mubaseline zvikanzi no zvakaitika kumapurazi kwataiva kwaimbova kune maruzevha kare kusati kwatanga kuita zvemapurazi izvi aiva ari maruzevha saka pakazotanga kupuhwa vanhu ndofunga ni vari kare zviya uchinzi unonge waita kosi yenhingi ukaita kosi iyoyo woenda kundoaplya zvaiaplya wati ndo mapurazi akazodii tikazopinda vanhu ayaya then ava vanhu vaivamo mumazevha ava ndo vane marinda vakasiya vamwe havatozivi kuti vakaendepi hama dzavo vanhu ava saka nyangwe kuti munhu vanhu utsvake hama dzacho kuti ngadzimbouyawo dzimboshanyirawo munhu sezvinoitwa vanhu vese vemuna August pepe vanhu vanoshanyira vanhu vavo vachisawo maruva vachiita zvavanoita hakuna unoziva kuti uripi
saka kwanzi pani paitombo waita ngonongona chimudhudhudhu chete mombo munikirikiri macho imomo ndikati saka ndobva vazoti chii vakati hazvina zvazvinotyisa hazvo asi ibva mangogara maawe kuti ndo zvinoitika mukati mebhesireni iroro zvikanzi but pane uyu munhu wacho haumbomuoni vasvindeni wadzoka vakati munhu wacho haumbomufungiri kuti chii ndiye haufungiri kuti pane munhu paakavigwa munhu iyeye nekuti pakangoti asi pane zvitombo takapatsvaga zvinoita moza ero zvinoita munhu nedhenja munhu anotsvaga kuti dhenja iri papi ndo zvazvinoita yadi haisi kurira zviripo saka chatichengeta ichiya chiripi hatinotenga chingwa hatinotenga chingwa komutema chingwa zvatopera izvo dai ndaona mai Brian payatira zvandisi kuvawana tatapa ndatavaudza yeye kuti chii nditotoga nemaavho wacho kumiri kuti patikamira pai titosunga pakanzuri inoyayo kuti kilemba hati topakira miri zvikazi ndopazuro patakati tinadai rindariyererapoirwa nditi takasita kuti titsvage gaisi moza kuti chii mutema kaoma mboti usiku palipo pari dangerous masikati uri busy kutsvaga kuti munhu wacho uri papi ndobva uyu washi andiudza kuti ivana nikirikini anonzani uyu vana vanesa kugara kumba kwedu vanesa ndo kumba kwedu anoshanda kumba kwedu vakaenda kunonzi machi mavhene kumavhene ndo kunonzi kunofurashiri usiku nekuti shiri dze dzapata saka anzi vakaenda kumavhene vaenda kumavhene machi akumuchakunombonakidza vaenda kumavhene ndobva vaona anzi munyanzi akaona vana ndokuti vanoti vari kupuraimari vanoti akula saka vakaperekedzana ndobva wanaona chikazikiwe ona zvimoto izvo zimuka chodanga chichidikika kanzi ona zimuka izvo zimuka rudziko rakadai soidombo watocha kudai so wazi masemuka usiku anoreflecta saka akaona reflection yayo igwe ndo rinoreflecta nered akataeni muka dzese dzimuka nanye muka chavanoreflecta zvikanzi muka rudziko zvikanzi ndobva wavheneka kudai so chivheneka bcause unoita manje kuti kana iwe une moto uri moto wemota kana wakaflasha malaidzi ari baki pakaoneka moto kadiki sipesheleka ngetochi robva rati wakutoti challenge robva rawedzera saka iwo pakabva watocha kudai mbaratanga kuwedzera kanzi hakuna mbuye kadai ndobva chimwe yacho manje ikamugrade 7 kakutaura ndobva kataka kutya adzarina ndikati akauta kuti ndakwenda kumba maipapo ndobva watodisana mwe mbanaka kwake vakapaka manyiwa ndikati saka kubva musiva vachiti mavhene saka manje tanzopachipakapo iwe nana ndinotenga zvako ndopa tenga zvangu ndatina ndiri kubuda ndakonotenga isu manje mavhene anakita kwata iwe yekutesekera neurimbo topachi ndikupekera unotenga saka mangwana saka zvanhasi zvapera semhasi zvikapera mangwana ndo patinotsvagana namaekera netaimazi chaitinya kusvika titozoenda mangwana kuikira tozosoka usiku unozorora mangwana ndo patichatoenda uko mangwana makuseni toenda kuikira pasvingo kutaundi ndo tichatoenda kumavhene hanzi Washington ibrother yangu guys mabrothers angu hamumazivi here guys wachanzi mavhene chii mavhene kuno zvazenda manje shiri handiti usiku agoni so vanhu vanoenda nematochi uzofungisa peturu vanhu vanoenda nematochi kuti unotsvaka shiri dzazi kwadzinenge dzakarara muti saka ukaitocha netochi neisingachaoni under advantage of that then vobva vapfuura nerekeni zvokuti nange ukaipotsa inoramba iri paposwa waipfuura bcause haisi kukwanisa kuti kuburuka ichienda
but anga inoenda manje. Right. Saka ndozvipo. Saka manje vanhu vanonzenze yenyaya dzenyu asindedze kurota nevamwe zvikanzi mozviwane zvamotaura. Kana usati wasangana naro ka ndozvaunotaura. Asi musi wanosangana ndibvunzei inini ndaizviramba ini. Ndakazviramba kuti muyekera kwamubvina kuna zvakadiro. Ukazviona wani. Bvamusi iwoyo kumbatso nezvitauri naomba unozorora. Azazingambosvika mbonazozorora mbonazozorora kurelaxa. Zvingosha. Kuti kune zvingosha no. Kuti zvina zvingosha izvo. Zvingosha zvezvioningizvo. Zvewiti zvazviko. Kunogwa zviri kuyekera uku kunonzi kunyanyadzi uku. Asi peta ungasikazoti azivi ndasikazivi. Saka ndinoona kuti zuro manje ina dhai tikati dhai baba vakati muno mubaseline. Kune munhu waigara muno nemburi yake. Asi munhu wakangosiya angoitwa zvekungoti aumbofungiri kuti pane guva. Unonyebe. Takariwana ina dhai zuro. Tikati iro ndiro hakuna munhu ungangoita chitutu chakadero that level. Takariwana ka kwasira kubvunza baba kuti confirm kuti ndiro here. Kungoziva so that we confirm kuti next time akanzi vari kuyekera ndiye hakuna mumwe munhu niye ndiye asati muzivi ndiani. Hanzi avocado rona kunochidla avo. Ndiri kwayekera ndiri kwanyika uyu kune munhu wakwenzi wodzwani uya wakwana kuchinani waiwa manditi kwenzi kune munhu anonzi kuchinani uri sei ndiripo panyika uya mani pamberi uya pano munhu ashe kuchinani. Asi uya unitengere drinki ndakawa kuti wakatengera mwana ma-ice cream ndandisipo nedrinki. Wakomenda izvozvo. Mushopu mawo ndo manditi. Ndimfuka mushopu mawo. Iwe mushopu memajipsi memamutema ndemu. Ndo munana kuchinani. Mumbute zvemaekere. Inta zvonotenga ngotenga chingu. Iwe kuti memajipsi amuzi umwero. Ndeumu. Iwe tiri pamberi. Nemajipsi iwayo. Asi mushopu unomada. Andisipi majipsi. Ndo maana ari kuchinani. Uda winda umu. Uda kurya umu. Panos. Vanobika majipsi anonaka. Ndonda sei nangu. Hanzi ndakambona ndakafika kuti. Guys, ndakabona vakapfeka suti ndikaribhoresa. Ende ya, ndichiri ipapo guys, ndichibva tangopedza nyaya dzeuyu. Urikuzvisvibisa. Right. Andi musi wafa mota uya tiri ku10 of yenhikini. Indotaurisa guys, it's not even a lie, it's a fact. Indotaurisa. But ndotaurisa ndechizana ndakaona kuti zvandisina kuona. Zvandokutaura ndakuzviona. Ndakaudzwa naOto wakauya musi wabuda wati mota tichienda kumasvingo. Ndobva tatanga kubvunza saka naimi tichaita sei mota izvo yazvomoka iwayo mabutterfly. Zvikanzi nauyu ndikati tisataenda uri kati tikatobata munhu zvino hatizoruhwere nevanhu kana bavha kuti papangoti pamaassumptions vatitanga wati mauri pabva waibva watimirira iwe tasangana navo masvingo tagara paya tangoti zete ndobva inzwaiwo Oto uyu isu tiri kuhla nditi hatizozivi nzvimbo iyi zvikanzi naOto iwe uri kuhla izvozvo ini ndakambodai nzemakozi handisi kugona zvemakozi dzefoni yangu imwe yacho hatina laini. Tikakupa iPhone yawashi munoguma makuifona nenani stop vasikana. Makozi kufona kuti vatauri. Yadhaichi iko phone number. Membo ide vanhu kasajeje. Aicha edi ndina kubhadhara chinhu chacho chobhadharwa zvacho kuedha vanhu. Chekuedha vanhu chachobhadharwa ndakakubvisira uchibhadhara kare. Haguma kuchibhadhara wazaudo. Handina WhatsApp group ini. Ndikandikokudza iye kupesera tinde kutira kuukwa mugijima ngauye pano ati uonere pati ukwa mugijima uya pano maniwe. Kuchinani. Ukwa kujera mugijima. Soda ojeje. Washana asati aroora guys. Washiwa achiri mufesi. Anofarira kudla nekujima. Sezvandongoitawo ini. Asina wanzojimi chete. Ndabvisa kamera. Hanje vhara mawindo tinde maru. Ya, azvikanzi naOto. Inini nekirikini nozi. Mapicture anga achibda zizvo wachai. Vasikana. Uchifana kuti zvakanaka zve. Kuirira ngarakire. Guys, wonewo mapicture tatorwa tiri muofisi vasikana. Kuti asatiri parufu here kudero.
hanzi ta WhatsApp group shema totukwerera hanzi na washi WhatsApp ndotukwa nevanhu saka ndichatoiti maonyeni mai vazoni maonyeni ainda nemope iyo zvomura mai vaita losa yaitepi yaitepi mombe yarla maonyeni zvomure iwe siya chine motora zve chitora izve maonyeni ona wazvikuitika kutorirezve baba wamaonyeni emunhu naimi ndiye motorazve kumungara mwamaonyeni enyu baba havana mbokubatsirai kudzinga wani wachimubatsire murume uyu ungabaangotorawo maonyeni amai ava here vari kuzvitengesera nhai vedu we zviri manyika vedu we nhai Washington adazama kubatsira mai ava kuti vawane onyeni dzavo nhai murume ungangotorawo onyeni here vasikana waramba nadzo ndatenga here wanzi munozivana wani saka inde motora zve mungambaramwa dhora ramarangwa zve imi handinzi magara ishamwari yababa saka imangotenda kungoti aindeni saka indoendotorawo zvangu onyeni handimapa here munhu uyu chikombi toenda kwabhasirai chingu murume uyu wangotorawo here yekera zvemunhu kuti otenga chingwa zve todi tobuda toenda umo tangu andozera mari yangu wozodi tangu andipoyaupona mama guys mari kainda ichinjira haidzoki haidzoki guys asi okaavazipai nhai mai ava vari papapo vari kutotengesa apo ndionerewo vari kutengesa apapo vakaekera mombe yauya ikatora maonyeni avo vanhu ndokwavatanga kuitema nemabwe uyu murume uyu nechikombi chekwaekera uyu chekwabhasira uyu wangoya akatora maonyeni amai vaya akatora maonyeni mai vaya kwakutopinda mukombi kwakutoinda nekombi mozvionawo vanhu vari selfish muzimbabwe muno thats being selfish mai vari kuzama kuti vaekera vadzingirira nemombe iya saka kusvika mombe yazodii yazoregedza yekera maonyeni aya iye murume wangobva kwaabva kwangotora kwakutoinda nawo pandangu sisimeli zviri sei nhai munomanyika mugrowth point munhu watotorwa maonyeni toramwa maonyeni dhira ndaimatevera ndaimukweva vasikana munosaita zvokuseka nekuhodha ini uyu inoenda kuti Ronald asati awana nzvimbo tati tinodzokera musoyekera ndaenda kupesa angu ndaiti uyu wanga akutitikisidzira hanzi vanozivana ndandikuzivi vasvoda kusvoda violence zvongodai zvanotaurisa kudai ndaitosvika ndigotanga kutaurisa ndiripo ndigoridza mhere ndiripo ndisidzira rero dhora saka ndikirikini zvikwara ane zvikwara handizivini saka uyu murume uyu oto manje ndakachipese guys ndichiinda manje oto ndobva handiti iwe ungatorya zvokupfuta kwemoto ini chaiyo unoziva zvakaitika ndezvekuti mumwe musi pana mai vaigara kubhitisi and I've never been to BT, so I'll put a big disclaimer. Hanzi shemapindura handina kuiona message. Ndise kira yangu hapo. Handina kuona message.
plus 263787872285. Handina kana kumboona meseji yacho vasikana, saka ndiri kuno vhiki ino yese vasikana ndatofunga kuti kudabha iyi Saturday tinoita to kune imwe nzvimbo, right? Kumuchako ndinakidza guys, ndo wakunyatsohwa kuti yes, handizi kuti mwari ndichabuda here muZimbabwe futi. I don't know kuti ndichabuda here vasikana. That's another story time for another day. Ndiri ma story time akawanda guys. Amwacho kuti ndikazotaura story iyo ayochoda kuzoitaura maybe next year. Vanhu muchato ndituka kuti are you crazy? Handisi tori kumba manje kuprice dzakazara manje. That's the problem. Since making onyenika ndakatosvika palevel rekuti ndikamaisa kana muti ndohwa sekwe ndikuhwa chirungurira kunzwa sekuti ndakutohwa dzungu akawandisa making onyena anenge akawandisa uprice. Saka unoguma chinhu chikawandisa neusingachachidi, ndochokwadi, neusingachachidi